ndeipi dedi garaine papa esifana icho avanyanyaita noise tikati vanhu vari noisy here not too much andi amabhinya usikumaziya vanobowa zvekudaro havanyanye yes kuti chaisada kuti vange vachicelebrate but havanyanyisi mabhinya zvavo vangone boys mabhinya anyway takumhoresei takanoti mamukaseko naye asikana ana date top of the morning ndeipi you can hit us up so trending naimwe ana date panoseberai padhuze tinyatsotaura kuti chiko chiri kuitika trending is a video by member of parliament claiming that many men are now staying in bars for long hours going home late deliberately because they want to find their wives asleep, all in an effort to avoid domestic violence, as some women reportedly, say emotionally abusive things. We're going to play the clip and hear your take on this one here. They go to bars and stay in those bars until 1 a.m., 2 a.m., not because I'm enjoying the beer, but because I'm trying to say, let you sleep. So that when I get there, this maybe should be in dreamland and I might try to sneak in and get some peace and some sleep. And this is exactly what is causing violence, domestic violence, Madam Speaker. I'll tell you one thing right here. Most of the men here are not vocal people. Most of the men here do not want to cause problems in their lives. But I can tell you, Madam Speaker, the words that come out of our partner's mouth would definitely drive even the angel himself to come down and behave like a devil. Let's talk about it. Emotional abuse, that men are suffering at the hands of women. Anzi wamwachona mshivaona vari kumabhawa akusikuti kuda but vanenge vachitongo avoida kuti zviri kumba uku at least ndikasvika munhu iyoyo arara tinonetsa zvekudaro here vedu yasikana inga tiri vanhu vari right naimi. I really want to hear sincerely, from men. Not just kungoti muda wangoti vakadzi vanonetsa zvinongotaurika zvezvia. But then like an honest conversation. Really, let's talk about emotional abuse, that you're also facing because of madzimai isu, my gender, kovigwesu, gender ichi, gender female. Yeah, man. It would actually be really sad kana paine vanhu kuti vanotodhilea zvekutodaro kutongotsvaka kungoti dai ndangosvika kumba ndobva ndarara at least I'll have my peace panoti ndisvike Lewe uye akamuka anzi mukadzi akanaka akarara. That's a message. Lewe, good morning, darling. Morning, how are you? I'm good. How are you doing? I'm great. Conversation I think mvonzo wavunza kuti vari genuine. I think we need to narrow it down as well. Yeah. Kuti munhu kakuti chachakati ukasaita akaramba achitaura kusikunetsi kukuremind handizvi so tatosududza vanoremind ndizvo because vamwe vacho vanobva kuti iwe ndazvinzwa but iwe hausi kuita zvawanzi uita handizvi munhu varamba achikuremind kunganzi kunetsa here ko. And then vamwe pane zvaanenge akapara vamwe veve vanoti anenge aine zvaanenge akapara and then for women, to be honest, it takes time to let go of and to forgive actually a man anenge akaita zvinhu zvaanenge akaita. Saka vamwe vacho vanotozoti munhu anokwanisa kuti haasi kukuramba after infidelity but then hauna peace for the ndo vamwewo imwe category kuzoti vamwe vanenge vachitonetsa imwe category. Saka pane makategori akasiyana ndi aripo makategori akasiyana kuzoti vamwe vanotonetswa zvimwe nezvimweni vakadzi vane mashoko. It's like it's something embedded in them but it only takes someone else kuti afushunure mashoko iwayo because I don't think any normal woman would just be abusive. Hapana anenge akafushunura because iwe vamwe mashoko tinotaura soka anorwadza anorwadza and I know most men would defend kuti ina ndikwanise kukurova ndikwanise kukuita anything but ndichakuudza zvinofanira kucompensate for what I can't do to you. Men, women okay kuti they can okay I get you. Yeah, uri munhu mukuru uri mukuru ndikwanise kukurova ndikwanise kukuita anything else akwanise kukira door but kana watopinda ndokuudza ndinokuudza and
wega ndishoko rivhikwika kana ndatokuudza ndatokuita sei ndatokuudza and akazoita murume wekuti haadere kana achipopoterwa maiwe but vanodzika naro gejo yeah usually women reciprocate yes unless watoona munhu antonewo character yake yekuti uyu even muri pakupfimbana even ari kumba kwavo even asiri newe murume wake vangori loud and vanotaura mashoko anorwadza like that nezvinyadzi unless munhu itori character yake asi vazhinji vacho ndeve vanhu vanenge vakapushika inotonoti pana kutoenderera kawa and ndikasamuudza. That's the only way I can deal with this person. Because they're an adult, like you said. They're an adult. But then let's talk about it. I've heard actually men complain about emotional abuse. And then as a woman, I've taught myself, you know, even when I'm angry, I don't have to tell you like everything that I'm actually thinking. Because I can. I have a lot of words and a lot of things to say. But then I choose not to. But you know, like I said, but that's all nyema maids by mchiti vana madha vanozotuka se maid ni murunene na dedi. Kune vanhu vanotuka pane kutuka kwekuti kutaura nyaya iri problem iripo. I think panozova abusive is when uchishandisa when someone was vulnerable to you, that wakuzvishandisa pakutuka becomes abusive. Because kana wakutaura zvokuti ndosaka mai vako vakakurera chakadaita something that I shared with you exactly. in a moment of vulnerability. Yeah, that's where the emotional abuse comes in. Yeah. Because if you're just dealing with the matter, I didn't like what you did here, and then you're dealing with the matter, you're not calling names. So I think that's also what I've mastered to do. Say you're dealing with the matter, like this matter that I'm not happy with. I'm not going to call you names. I don't have to call you names. But I can deal with this matter and, you know, express, you know, how I'm feeling, but I'm not happy with it. No compare. So I guess also becomes emotional abuse when munhu asiri kuappreciate effort yaari kuita instead of being appreciated. Ari kukombiwa nababa nhengi veukuku tese zvinoitwa mwarume imimi saka munenge muchitoshamisira because munhu ari kuisa effort zvinorwadza kushorwa yochisa effort. Ende vazhinji vachina mwashonasi kana anenge akatongonyarara achitukwa zvandataura zvezvo kuti akasazomukadzi achizoti hatombopindurwa ende akangonyarara and they can actually really continue. Yotoita awa munhu achiudzwa or more achiudzwa munhu asinganyarare. Ndirove ukasandirova. So yeah, let's talk about it. Hey, hanzi vakadzi vanotaura zvimwe zvinodzimba mwoyo apa hapana kwekutaura nyaya yacho. I sometimes pretend to be working so that ndiwane peace. Kuna ana dedi it's a safe space you open up. Also tell us the context kuti memchizo ndida kunzwisisa, not kuti I want to justify, but then kutongonzwisisa context kuti unenge uchizotaurwa chii chakaitika kuti musvike pakudaro pakuti unenge uchiudzurudzwa mashoko, you know. You can hit us up 0772 162 651.